Makadii, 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 mhuri yeZimbabwe? Ndibaba vaChinogurei. Ndataura ndakakwidza volume, kana kuti ndakakwidza, ndakavhura hombe, kuvhura mapombi. Ndati nditaure ndichiti ndoda kutenda baba vamuna wachi wageza. Ndoda kutenda mudhara, ndoda kutenda mudhara, ndoda kutenda mudhara Geza nezvavakauya nazvo, nevakakutuma kuti uite zvinhu izvi, nevakakutuma kuti utungamirire vana veZimbabwe, utungamirira hondo. Ndoda kutenda mudhara, ndirikisa maoko. Ndoda kutenda mudhara, uri war veteran, senior war veteran. Iwewe uri war veteran akakwana, mudhara. Ndinokumbirisa kuti dai wava nevanhu vanokuchengetedza, dai wava nevanhu vanokutungamirira, vanokubatsiridza, dai wava nyika dzinokusapota, mudhara. Ndava vanhu vari kuda kukusiya wega. Vanhu vari kutengwa nemari, vanhu vari kutengwa neshuga, vanhu vari kutengwa nemota, vanhu vari kutengwa nehembe, vanhu vari kutengwa nezvakawanda wanda nanaChivhayo. Asi mudhara, masarudza kuzvita mhandu yeZANU, masarudza kuvengwa neZANU. Mudhara, tinozviziva kuti zvinhu zvinochekeresa izvi. Unogona kufuma wakahemwa, unogona kufuma wakapfurwa, mudhara. NeZANU inozviita izvozvo. Haidi vanhu vanoipandukira kana vanoimukira. Haidi munhu anoona sezvamakaita, mudhara. Mashoko amakataura kuti tanga tisina kuona, tanga takasaririra, tisina kuona kuti ZANU PF yashata, ZANU PF yaipa. Mudhara, ndokutenda, mudhara Geza. Svinudzai mapofu, svinudzai mawar veteran mazhinji, mudhara. Svinudzai maZANU PF mazhinji, mudhara. Svinudzai vana veZimbabwe, mudhara. Pari zvino vanhu vakamira nemi, mudhara. Vanhu vakatarisa pamuri. Musadzokera kumashure. Yes, tine pamwe patinokutukai, mudhara. Yes, tine pamwe patinokushorai, mudhara. Yes, tine pamwe patinokuwengai, mudhara. Yes, tine pamwe patinochema chema, mudhara. Kunonokerwa, mudhara. Nguva, mudhara, iri kufamba. Kunonokerwa. Takuwara nenhamo, mudhara. Takuwara nenzara, mudhara. Nyika yamarombe ega ega, nyika yaurombo, yamamvemve. Vana vakuwara nokugara upoteri, mudhara, musango. Upfumi hwaparara, mudhara. Endai kumaZoo, munoona zviri kuitwa machero ari kuitwa mamines kumaZoo uku. Endai kwaMutare, munoona zviri kuitwa mamines uko, gold nemaminerals. Endai kuMasvingo, kuMidlands. Endai kuZvishavane, mudhara. Endai kuKwekwe, Chegudwadoma. Endai kuMatebeleland, mudhara, kunana Hwange uko. Endai kunana Darwin, mudhara, kunana Chinhoyi, Karoi uko. Endai kwaMutoko, munoona makomo mapararira aita makomo evanhu, mudhara. Makuwa ari kuparadzwa evanhu, baba. Maheroes ari kufa, makuwa emadzatateguru ari kuparara, mudhara. Nyika haina madhemu akakwana, nyika haina maroads akakwana, nyika haina zvipatara zvakakwana, nyika haina zvikoro zvakakwana, nyika haina mishonga, nyika haina mabhuku, nyika haina maticha ari kubhadharwa. Angaticha sei ticha asingabhadharwe mari? Waona munhu ari kwaMutoko achiti pamberi neZANU, mwana wake achitichwa natichwa musiri kubhadhara mari. Wati pamberi neZANU, uchirapa kuchipatara chisina mushonga, uri kuMount Darwin ikoko. Pamberi neZANU, asi uri kunotenga shuga iri kudhura, uri kunotenga furawa iri kudhura, parafini, mafuta ari kudhura. Vana vako havaende kuyunivhesiti, vana vako havasviki kuyunivhesiti kana makoleji. Wake up, maZimbabweans. Tati nyika yaparara nembavha. Munangagwa wakusenza nembavha, varume. Why president rudzi rudzii unoshanda nechikwata chematsotsi, unoshanda nechipoka chematororo? Mudhara, ndinoda kutenda, mudhara Geza. Ndoda kutenda, mudhara. Ndoda kutendai, mudhara. Nyika yazara nematsotsi. Handizivi kuti mawar vet ari kwaMutoko, ari kuMudzi, mawar vet akarwa hondo here, kana vachiteera Munangagwa, vachisapota Emmerson, vachiteera Imbwasukata, vachiteera vana Chivhayo. Shuwa, Mutoko nenhamo yayakaona muhondo, vana Muchibwa, vana Chibwido, munoteera vana Chivhayo nanaShabangu, munoteera vana Tagwirei, munosapota vana Sakupwanya. Very sorry, macomrade kwaMutoko. Wakafa wakafira mahara. Dai wari wakasara wapenyu wari ndiwo wakafa zvawo. Wana wenyu havaende kuAmerica kunodzidza, havaende kuLondon, kuBritain, havaende kupi, vanongoperera paform 4 votoenda kunze kwenyika, votonorima madomasi jocho kwaMutoko ikoko. Nhasi vana venyu imimi ndivo vachaenda kunovhotera vana vana Mnangagwa, vana vana Ziyambi, vana vana Chitsvangwa. Vana venyu imimi ndo vacharamba vachi vana vana Mutsvangwa vachidzidza zvikoro zvemhiri, vana vana vapamuchinguri, vana vana Tombo Mohadi, vana vana Mnangagwa ndo vanonodzidza. Vadzoka ndoone vachiita mabhizinesi muZimbabwe, ndoone vachivhura makambani muZimbabwe, ndoone vachivhura mamainzi muZimbabwe, ndoone vachivhura mabhizinesi. Monotengera iwawo futi, moisa mari pavari, wokutungamirirai futi nyika ndiwo, wotora mamineral enyika ndiwo. Vanhu vari kuDarwen, ine urombo hama dzangu, vanhu vekuDarwen, maane makore makasaririra, makafumuka, maane makore makasaririra. Vanhu vari kuDarwen, I don't know kuti Darwen ine history yehondo yakasimba. Ande ndo kwakafira Tokugara achibva nekuMozambique, akafira kuMozambique ukaakuyambuka buda kuyambuka bhodha kuti auye muZimbabwe. Ceasefire. Mount Darwin ine vanhu vakawanda vane nhoroondo yenyika, but handizivi kuti vanhu vekuDarwin, kuKaranda uku, Pondohira uku, vanhu vekuMizarabani, vanhu vekudotito, Kushinga, Fuse, Matepatepa, Madziwa, Shamva, Bindura, Konzesheni, Mvurwi, Guruwe, Chiweshe, andizive kuti kana nyika iyoyo yeChiweshe, nyika yeMazowe, ine macomrades varimo muconcession imo muya vanoti tiri macomrade isusu, vachiona mamiriro aita ZANU iko zvino, voramba vachiteera Emmerson instead yekubatana naVaGeza nenyika yeZimbabwe. Ndinonzwa kusiririswa chaizvo ini, misodzi inobuda so nerombe riri muDarwen so rinoti ringa riri kusvika uku, nhunzi dziri kuzara dzakamhera pamuromo, kushaya toothbrush necho. I get away, man. Hey man, hey man, Darwen, chiiko imimi vanhu vekuDarwen imimi, kufumuka kusvika palevel iroro, man? Chiiko imimi vanhu vepaUzumba Maramba Pfungwe imimi? Wai muchiramba kufunga imimi vanhu vekuPfungwe, mani? Nyika ine gold, ine mamineral, but nyika iri poorest. Nzvimbo ichiri kumwa mvura yemufuku kuPfungwe uko. Mukaisira chibhohoro munopembera kupurudza. Mukore uno kuisira chibhohoro, dzimwe nyika dzikisa matepi kumaruzevha. Tawa munoiziva, mapinde pamutatawa. Vamakavhotera iwawo, maMP nemacouncillors nemaseneta acho, vamakavhotera purezidendi wacho, chaakaita muPfungwe chii? Chaakakuitirai kwaMutoko chii? Kambani yeJocho yamakadzi mavhurirwa iri kushanda here? Ine mashandi vangani? Tingaona pane vashandi kana 1000 here apo? Kambani yepfura yainzi ndavhura, kambani yepfura, kambani yemasau kuDarwen yaita here? Iri kushanda here? Ice cream yainzi inonaka maningi. Very sorry kuti munovhevhiwa nehuku nePepsi neChicken Inn. Mukore uno munhu unobuda uchipurudza, uchidhenza, murume mukuru kudhenzera Chicken Inn nePepsi, kubuda zvivanhu zvekwaMutoko zvirwira Chicken Inn nemuNando's, zvivanhu zvekuZumba Maramba Pfungwe. Mukore uno unoshandiswa nevanhu vari kuita chigengisa. Bato reZANU PF rakombwa nematsotsi varume. Geza zvaari kutaura uyu, teererai mashoko aari kutaura. Vazhinji mukanyatsoona, nezuro akanyatsotaura zvakandifadza kana neni baba Chinokurei. Chonda ndakawenga ndechekuti munhu anoti ngatibatane achitendeutsira vanhu kuZANU PF. Aiwa, ipapo hano. But nezuro murume akataura uya, akakoma uya murume uya uya, kureva kuti pane midzimu iri kumusunda uya kumumutsa. Vakafa vekuChimoyo vari kutaura pana Geza, wakafa vekuNyadzonya vari kutaura kuna Geza, vakafa vekuTembwe vari kutaura pana Geza, vakafa vari paHeroes vari kutaura pana Geza, vari kumadistrict province heroes vari kutaura pana baba Geza. But macomrade mazhinji vakapuwa shuga, vakapuwa mari. Mawar vet mazhinji vangutsvaka pekuti ararame, chero adya achiguta. Chakarwiwa hondo chaicho vamwe havachiziva vana Jabulani Sibanda. Vakuteera matsotsi, vakuda kudya vachiguta kuti vanzi ndiyo number one kuna ED, kuti ndiwo vazoti tisai kusapota comrade. Tisu maovheta ikuda isusu. Kuda kuti vanzi Geza akashata, kuti vashorese Geza, vatukise Geza, wanyadzise Geza, kuda kudzikisira Geza. Vana Jabulani Sibanda kuMatabeleland. I don't know vanhu kuMatabeleland kuti muchavhurika rini. Ndimi munonyimwa fertilizer. Kutonga chaiko chaiko hamupuwi mukana wakakwana. Gukura hundi makapedzwa mese kuti fu naEmerson. Vanhu vekuMidlands. Nhasi uno kuno mukazvitikidhoba zvinenge vana nhikirikiri. Gwasira chaicho yakaramba kubatana nana Emerson neZanu PF neZanla Forces. Gwasira. But vana Jabulani Sibanda vari kuramba vachiteerana neZanla Forces. Dabengwa chaicho akafa abuda. Vanhu vekuMasvingo. Mweya unokugarai mweya werudziko mavhitori. Kukundwa nevandau nevanhu vekuChipinge. Mandau. Zanu PF haiti zvaida kumuzi kuChipinge uko. Zanu PF haite zvaida kuGwanda uko. Kunengirikini uko kupinga. Vanhu vemuEpworth makaita seiko imi mitype yevanhu vekuEpworth? Inhau yekukurira mapurazi here kana mayadhi? Asanu zanu zanu yanga yakanaka kana isusu yakatirera tikakurawo futi but hapo iyi haisisiri zanu baishi hakuna munhu asina kuendwa nezanu kana vana vatsvangira vacho vasati vavamba bato 99 vakanga vaitungamirwa vachifamba nezanu Vanhu vazhinji vakazoteza Zanu nenyaya yemabasa nehunhu hweZanu. Zanu yatorwa kuita chikwata chematororo, chikwata chembavha, chematsotsi. Tiri kutaura kuti nyika yakutongwa nematsotsi. Imi wana Jabulani, imi manhiki paratata muri kutaura muri continuous kusapota Mnangagwa. Nhai imi vanhu vekukarwa imi maovheti. Madzimambo ekwaMutoko ekuDarwen, masabhuku, mambopindwa neiko imimi chamuri kunyanya kunyengera pana Mnangagwa imimi? Vakafunda nevasina kufunda wese madofo. Iwewe sabhuku ndiwe unoziva maningi politics, kana kuti iwewe mambo ndiwe unoziva maningi. Vamwe vese ava havazivi. Zvibvunze uri pauri nhasi wodii wasvika pauri kuti kana dai uri mambo zviwanikwa zvako zvichipera kuparara munyika, vana vachipera kutiza kuenda kunze kwenyika, vana vachipera kupondwa kunze kwenyika, munyika mako iwe muchitora mamineral nevanhu vanobva kunyika dziri kure. Uri mambo werudzii iwewe? Uri sabhuku werudzii? Uri duzvi. Kana ari sabhuku wako mudza kuti waina baba Chino Gurei uri duzvi rasabhuku, uri duzvi ramambo. Hausi wako futi umambo hwacho futi, uri mwana wekumusana kana mwana wemubvandiripo, mwana wamakuyu. Dai uri mambo chai chaiye iwewe, haungasiya nyika ichiparara iwewe, makomo achiparara kwaMutoko ikoko, haungasiya maminera achiparara kuDarwen ikoko. Dai uri mambo chaicho akagadzwa nemudzimu wana nembire munoita vana muchibhora bato wana charumbira Masvingo iyoyo headlands iyo yaiya ine madzimambo nemasabhuku ine maovheti but munosiya kurwira nyika kurwira zviwanikwa zvenyika kurwira upfumi hwenyika muchienda kuita ana mujipo rebato madzimambo ekuMidlands. Yapara sei Shurugwi iyo wana nhema varipo zvingori zvimastatue zvimambo zvakangogadzwa. Umambo ndehwenyu here madzimambo ari muZimbabwe? Kana imi wana veZimbabwe, mambo anokutongai ndi mambo wenyu here chai chaiye? KuMidlands ikoko kana kuHeadlands uko kana kwaRusape kana muNyanga imomo. Emerson hamusi kuona here kuti ahaijeka Zanu PF munhu uyu? Imi makazviona kupi? Kuti nyika ine vanhu vanovhoterwa navanhu vanodzingwa muparamende. Otera achiisa vanhu vake vaanoda and akatomanikidzira kuti vanosa kupwanya vaite maMP mabvuku. Kukatofa munhu akamanikidzira kuti vana Musuri Ncube awaite maMP kuMatabeleland uku. Shamwari yake yakatora kuSwitzerland yakati tsokwe ikaita 2 years 3 years achigara muhotera nyika ichibhadhara 2 million pagore. Nhasi uno Emasoni ndiye ari kushanda nembavha vana Chivhayo ndivo vari kuperekedza president kunze kwenyika. Wana Tagwirei ndivo vamuCentral Committee Politburo. Mbavha yemakoko yakataurwa nenyika dzese pasi rine iri. Macomrades, makarwireiko kuhondo? Makaendereiko kuhondo? Maiitei kuhondo varume? Makarwa hondo shuwa here imi macomrade? Kuti sira nyika yaita mufushwa so, nyika yaita mamvemve so. Kudai makaisiya henyu kuna Simiti kwacho zvazviri nani. Atadzeiko Geza? Atadzei mudhara uyo Geza uyo? Macomrade, macomrade, atadzei Geza? Chaatadza kuti regai tiise nyika mumaoko mewanhu, regai tirwire upfumi huende mumaoko menyika. Imi akufurirwa kuti mupanduke, apanduka. Vanoziva iko vana Mebo Chinomona akaenda kuchikoro here ava? Vanoziva vana Garwe akaenda kuchikoro here ava? Vanhu vari kungoshandiswa naEmasoni. Mebo ihura raEmasoni Munangagwa, Garwe ishamwari naye naMunangagwa. Anobva kwaMurewa kudai vana Mutebani vatori ndivo vari muhurumende zvitori nani. Vana Simba neuta mudarikwa ari paUzumba apo vakadai vari ndivo vari mugovernment zvitori nani. Wanana David Parirenyatwa maMurewa umo. Tani imbwa iyi yakaiswa inonzi Garwe isingazivi zvainoita iyi inotoshandirawo Munangagwa kuita garden boy waMunangagwa. Dai achiziva kuti zvaanoita zvinomuwengesa nekumuurayisa, dai achizviita here zvinhu izvi? Baba vake chaivo vakachemerwa muhosi. Kumuchinjika uku kwaMurewa. Makomuredi marasika gwara, makomuredi marasika nzira, mana Mujibha nana Chibwido marasika gwara varume, madzosera nyika mumadhaka, madzosera nyika zvokuti dai vakafa vaizviona izvika izvi vaigona kuti imi michifai yowararama varane nyika vachienda mberi. Zanu PF yazara mbavha, nyika isingatenderwe opposition party. Tsvangirai akashungurudzwa kangani? Tsvangirai akaurayiwa nani? Chamisa ashungurudzwa kangani? Abirwa maelection kangani mwana weZimbabwe? Vana vavageza vakataura ava. Chamisa hwina ahwina, Tsvangirai akahwina ahwina. MuZimbabwe hamuna maelection ari too free and fair. Hakuna asingazvizive kuti Nelson Chamisa akahwina maelection 2018. Hakuna asingazvizive kuti Nelson Chamisa akahwina maelection 2023. But ZANU PF inoshandisa military mauto. ZANU PF inoshandisa mapurisa. Yakatora mauto kwaita ebato, ikatora mapurisa kwaita ebato. ZEC yodyara vanhu vayo vese vakazara ikoko. Hakuna kana munhu weopposition, hakuna kana munhu wechii. Vanhu veZanu PF vega vega vari kutungamira ZEC, Zimbabwe Electoral Commission. Vana vamaministers eZanu, vana vamaMP eZanu, vakomana veintelligence, maretired army, maretired police. Zvakangoitwa FAZ ndo zvakaitwa ZEC. Hazvina musiyano FAZ neZEC. Saka unoti mwana waMohadi kana ari ikoko ari mavice commissioner, mwana vaana neKembo Mohadi, vana vaana Obert Mpofu, vana vaana maminista vana nengirikinawa, inga maka maelection ichiti maelection abuda sei? Kana uri dofo uri kwaMutare ikoko, kana usingazviziwe kuti mune vana veZanu vari kuZEC uku, kana kuti muDharuweni kwauriko, kana kuMasvingo kwauri ikoko, kana kwaMutoko ikoko, hausiziwe, kana muairport imomo. How many money dzakaparadzwa, varume, dzakaspendwa kuhaya mabhazi 2018 or 2023, mari yenyika? How many money dzakabhadharwa mapuppet opposition parties, vana Shaba kunana Mwonzora, imari? How many money dzakabhadharwa vanana Chigumba? How many money dzakabhadharwa vana Malaba? Amari yakabhadharwa vanhu veFAZ, imari yakabhadharwa vanhu vePoland. Makomishini mangani aumbwa kuBulawayo kuti agadzirise Gukurahundi pachidyiwa mari? Hama, hama, musapurudzira kanganyika nenondya mai. Kana muchifarira ZANU, vanhu vari kuDharuwenika, nyatsobvunzai politics iri kufamba sei. Vanhu vekwaMutoko, vanhu vekuMasvingo, Bulawayo, Mutare, Midlands, Matebeleland, Harare, iko zvino matowns ese vanhu vari kumwa mvura ine matuzvi isina nekutomboiswa mushonga. Usaone vanhu vakasimba mumaguta munana Harare mese, munana Bulawayo, muHarare kusimba nematuzvi ekuna Chiwero, kusimba ngezvihoro zvekuna Chiwero. MuChiwero ndo munotorwa mvura yekumwa, muChiwero ndo munorasirwa matuzvi emasuweji eHarare. How many money dzapiwa vanhu vePomona? Yabatsirei Pomona yacho? Ari kutakurwa here marara muHarare? How many money dzakapiwa vana Chivhayo kuti vaise masora kuGwanda? Imari dzakadyiwa vachigadzira Trabablas. Yes, Trabablas yakanaka zveshuwa, but mari yakavaka Trabablas ndiyo here? Mari inotodarika mari yakavaka paramende yeZimbabwe, yakavaka airport yeZimbabwe. Chivhayo unotenga maambulensi une mari yakaita sei? Nyika ichikonya watenga maambulensi, Chivhayo onzi ndiye atenga maambulensi. Chivhayo unopa vanhu dzimotikari, nyika isina mari, wana Chivhayo wane mari. Nasuri Chivhayo unofamba wakatakura mafoni aEmmerson Mnangagwa, unofamba uchitaura pese pana Mnangagwa unenge uripo, asi Mnangagwa wakati haasiri ari kutuma Chivhayo kupa vanhu motikari nemari. Makomana vana Traore, siyanai nezvekusimirira munhu. Kana muchiita zvepolitics munokonzeresa tribalism kana kuti usarura ganda, kana kuti makatumwa nevakomana veZanu PF kuenda kukonzeresa nyonga nyonga waMnangagwa. Imbosiyai zvokuti kuda guru gore regudo zvamuri kutaura zvana Traore. Tiri kutaura zvokugadzirisa nyika. Muri kuita marana emunhu, muri kuita makambaina emunhu. Chiwenga wacho ari kuiginwa, vana Geza vachitaurawa, vana veZimbabwe vachisungwa, vana veZimbabwe vachirohwa. Chiwenga wacho uri izvo akaiza zvake, kupfava, kudzikama zvake, kuhwanda zvake. Kana wasapota Traore, wasapota Chiwenga, isu tosapota chinyika yese bai. Tokurudzira kuti tisapote Chamisaka. Siyanai nazvo izvi. Ngatirwire kuti nyika igare isununguke. President haasarudzwi nawo Traore. Chiwenga haazvigadze, Chamisa haazvigadze, unogadzwa navanhu. Zvokurova vanhu nomupini zviya zviya zvaitwa neZANU, zvokuisa purezidendi wavanoda zviya, zvakapera kudhara zviya izvi. Ngatibatanei kulauda tidaidzire peace zvikakageza. Chandinokumbira ndechekuti vana veZimbabwe, macomrades, vana vana chisergeant Doe, I think vanogona kusvitsa audio yangu nasergeant Doe, please batsiranai navageza, mirai navageza. Mauto mazhinji vakomana vachidiki, mirai navageza varume. Musashandiswa kuita vana muchibva webato. Kwatiri kuenda kwakaoma uku. Shuwa mungatungamirwa nana Chivhayo vasina kuvhoterwa navanhu, vasina kana kumbotrainwa military yacho. Mungatungamirwa nana Tagwirei shuwa. Nyika yatungamirwa nemabusinessmen. Mapurisa siyanai nokuita zvamuri kuita zvekushandiswa nanaMnangagwa izvi. Nyika yarasana nayo, mafuta aenda kwawo, mvura kwayo. Nyika yakutongwa nembavha yeZimbabwe, yakutongwa nemakororo nematofo. Asi chatoda kutaura vana veZimbabwe ndechekuti kana dai vaGeza vakataura sei, nyika yeZimbabwe haizombouya zviri nyore zviri free. Zivai kuti taakupinda muhondo. Comrade Bombshell vakatadza kukuudzai hakupedzisa, but zivai kuti taakupinda muhondo. Hondo ichaincluda iwewe neni, tese tichapinda musango. Zviri nani kuti tiperere musango nepfuti tichizvidefenda than kupera kungofa nenzara nepfuti nekurohwa nekusungwa nekufira majeri nekubaya majikiseni than nyika inorarama isina maelection, nyika inotongwa nevanhu vasina kuvhoterwa. VaGeza vangatadza kupedzisa havo. Mukaona chachaya, make sure kuti vakomana vechidiki endai munotraina, endai munotrainwa, teererai kunenge kuchinja pembe. Vakomana nevasikana endai munobata pfuti. Musafunga kuti zvatiri kuita zvese izvi vana baba chino gure tiri kupenga. Nyika inoda kuti manji manji dzinorira chete muZimbabwe pfuti manji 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 manji. Toona vamwe vachisapota vanhu vaMnangagwa. Andei tinowira utongi hwejechetere varume. Ngatirwirei utongi hweupenyu. Ngatirwisei mbavha dzibude mupower idzi. Nokutendai comrade. Nokutendai comrade Bombshell. Ndokutendai chaizvo. Vangakushorai, vagokurwisai vanhu veZanu, vagokuvengai, but nyika haina kukuvengai. Zvizive izvozvo comrade. Nyika yevana veZimbabwe vari kusapota imimi ndara. Yes, pamwe tinogona kupoirwa tikaita hasha. Kuyangwe ini baba chino gure ndine baba ndinotombotaura toshi pamusoro penyu. Pandinotombotaura ndowe pamusoro penyu. Inhau yekunonokerwa. Inhau yeukasha. Inhau yekushungurudzika. Inhau yekusanzwisisa kuti kuti zviri kufamba sei zvinhu izvi. Saka kana mataura comrade, tinotarisira kuti musabva maenda. Tinofungidzira kuti paground mune vamwe vanhu vamuri kuopareta navo. Kana mune nyika dzamuri kuopareta nadzo, tinoda kuti mufambe bati comrade. Vanhu vamwe vanhu ngavafambe nyika dzese idzi vatitsvagire zvombo. Ndoshuviro yedu chete comrade Bombshell. Zvokuswera tichikutumai kuna vaChiwenga izvo, it's too late. VaChiwenga vachona vari kuparticipata chii? Vari kutoratidza vatoita kunge mutengesi wofuti maitiro avo vari kuita. VaChiwenga vatoita kunge vari kuita business politics wo zvavo kutsvaga mari zvavo politics. Imimi vaGeza kana pane vamwe vamuinavo vari kumilitary police vari kupi kupi, ndati endai munogara pasi mutifambire kune dzimwe nyika dzitinunurewo dzitibatsirewo nezvombo. Inga Ukraine iri kubatsirwa neEurope wani, inga Russia iri kubatsirwa nana China nana Nhingirikini nana North Korea nana Iran nedzimwe, inga DRC yaibatsirwa nedzimwe wani, inga marebels aibatsirwa nedzimwe, inga isu munguva yehondo vana baba Geza inga taibatsirwa wani nana China nana Russia. Saka chinokonesa chii mai mhanji kuti vana baba Geza mufanotsvaga masahwira mukati menyika nekunze kwenyika? Taakuda nyika. nyika dzinomira nesu, takuda nyika dzinotisapota baba Geza, takuda nyika dzinotitsigira, takuda nyika dzinotipa zvombo, takuda nyika dzinotitrenera vana vedu, nyika dzinotipa mabhesi magraundi. Now we are declaring war neZanu PF. Vana veZimbabwe vari kuti baba, taakuda hondo yamaiti yaiya hondo yakaipa, zviri nani tifire kuhondo baba Geza. Vana vati ndo yataakuda. Vari kushaya anotungamira mberi baba, zvamapo aGeza. Vana vari kuti taakuda hondo. Timi munoziva yese, mune mastrategy ndava makamboifamba, makamboirwa. Hapana anokusunungwa mai manje. Madzimambo vakasungwa, machechi akasungwa, maMP, maministers, paramende yazara mbavha nevanhu vari kungobviswa, vanhu vakavhoterwa vachiiswa vanoda. Maseneta ndeezanu, maMP ndeezanu, maembasi ndeezanu, machiko ndeezanu, madzimambo ndeezanu, mapostori ari kunzi ndeezanu, mahwinda ari kunzi ndeezanu, makorokoza ndee ah! Zvirema zviri mutaundi umu zviri kufamba newheelchair, havasi kukwanisa kusvipa mota. Zvirema zviri mubulawayo umu havasi kukwanisa kusvipa mota. Zvirema zviri mumasvingo umu havasi kukwanisa kusvipa mota. Zvirema zviri kumarondera, kubulawayo, kumatebeleland, zvirema zviri mumarondera, mubhindura umu, muchinhoyi umu, hazvisi kupiwa motikari. Asi vari kuenda kopa vanhu vazunza magaro, vari kuenda kopa vanhu vari kopurudza vangoti pamberi naED 2030, ndovari kupiwa mota. Mota dzakauya kuzopiwa vanhu kuti ED aende 2030 here idzi? Mari yenyika iri kupararira kuti ED aende 2030 here idzi? Vanhu vakapfura 2018, 27, 2018 havasati vabhadharwa. Vanhu vakakuwadzirwa zvinhu zvavo, vakauraya 2007, 2008 havana kukombanzetwa. Vanhu vegukura hundi havana kukombanzetwa nanhasi uno. Asi mota naChivhayo naMunangagwa naTagwirei naSakupwanya ndo vari kufamba vachipa vanhu motikari, but vanhu vekumatebeleland havana chavakawana. Vanhu vekuMidlands vakafira mahara pagukura hundi. Harare haina magetsi, Bulawayo haina magetsi, Bindura haina magetsi, Chinhoyi haina magetsi, Mutare haina magetsi, Marondera haina magetsi, Masvingo haina magetsi, Gweru haina magetsi, Kwekwe haina magetsi, Gokwe haina magetsi, hamuna mvura. Pati vanhu vari kuenda kopa vanhu motikari muZimbabwe. Benzi rapurezidendi, mbavha yapurezidendi. Ngoti hatingaramba tichitaura zvakadarika hazvo, but vaChiwenga vakakonzeresa zvinhu zvakakura chaizvo munyika yeZimbabwe. Munhu uyu anga asikafaniri kumudzosa mhani. Ivo ndo vakanga vapuwa basa napurezidendi Mugabe, vakati kana vakoniwa better kuti tipe Chamisa. Nhasi uno iwo vaChiwenga vachona ndo vanofanira kunge vari number one pamberi kuchirwisa kuti Emasoni abve, but vaChiwenga vakanyarara, vakahwanda, vari zii, but ndo vakaita simba rekudaidza Emasoni uyu kuti kwai takawenga Emasoni Chiwenga mahara isusu, toti kwai tikutukirai, tikupopoterai. General hatukwi. Ah, imwe varume kaimi, vaChiwenga ndo vaifanira kunge vatori pamberi. Zviri kuitwa navaGeza izvi kuti takakanganisa, takanonoka kuona. VaChiwenga ndo vakonzeresa corruption yese munyika umu, ndo vakonzeresa kufa kwevanhu vakafa wese munyika umu, because ndo vakadaidza Emasoni achibva kuSouth Africa adzingwa. But vaChiwenga vakanyarara kuti si vanotambira president usiku kuairport uku, vanenge vari vese naEmasoni. Mbavha idzi vanenge vanadzo idzi vese vanachivhayo. Nyika isingaroorwe munhu, nyika inongotora vana vevanhu vari kungotorwa mahara. Varume vakupera kutiza vakadzi muZimbabwe umu, vakadzi vanosara vachitambura nevana, kupesera vana vake. Vakadzi vakuita chihure, moti kwai chihure chazara munyika. Vari kuhurira vana, kuchengeta vana. Varume vacho vachachengeta here vana? Vanochengeta vana, vana kupiwa mari yacho. Varume vari kutiza mhuri kumamisha uku. Vakadzi vakuchengeta vana neshure. President aripo wenyika achipa vanhu motikari nematsotsi ake achipa vanhu mari. Madzimambo akanyarara kuti zii, mabhishopu akanyarara kuti zii, akapiwa mari. Maoveteriani vakanyarara. Tinotenda maovheti ari kushanda naVaGeza. But uyo anonzi Jabulani Sibanda ari pamabhabhulawayo itsotsi iro, imbavha iyo. Mabhogasi havana kubata pfuti chaizvo izvo baka. Ndofunga vanga vakangogara iri mumaofisi. Dai pfuti yakamuremera kana kuti hondo yakamurwadza haiti zvaari kuita Jabulani Sibanda uyo. Atori mudistance wo zvake akatokwana zvake uyo. Maovheti chaiyo chaiyo anofanira kushuvira kunzwa tsitsi nevana veZimbabwe. Saka maZimbabwe ngatibatanei. Iyi nyaya iri kutangwa nacomrade kana kuti yatiri kutanga vana veZimbabwe kana kuti nyaya yamuri kuona tichiita vana baba Chinogurei inyaya yekutoti itori hondo, ndo mamviromviro dzemhanza, ndo mviromviro dzehondo idzodzo. Kune vasingazive hondo kana vasati vaiona ndo iri kuuya. Chida musingade ndo iri kuuya. I'm telling you. And hapana panombobvuma Mnangagwa kuti abve pasina kurira pfuti. Ende kana ane vanhu vashoma shoma vari kumusapota, masoja tiri kumusapota, vachatanga kurwa nemasoja eruzhinji. Saka ndokutanga kwehondo yacho ikoko. Hakuna nyika inouya pasina kurwa. Hapana nyika nyika inoti inouya pasina rusununguko. Hapana nyika inoita zvakanaka pasina pfuti. Hapana nyika inouya pasina kudeuka ropa. Hapana nyika inouya pasina kufiwa nevanhu. Sanyeperwa paya paya kuti vanhu vanofa, tinofa. Ilaki rako kana wararamawo kana wafawo, but nyika inotofirwa, nyika inodiridzirwa neropa. Zimbabwe iripo nhasi yakadiridzirwa neropa ravanhu iyi. Yakadiridzirwa nemakomrade vari kunyadzonya kuchimoyo tembwe vari muZimbabwe mese uhirosu. Hakuna nyika vana veZimbabwe kunyange muri diaspora kunyange muri kupi nekupi musafunga kuti nyika kana kuti vaGeza vachangonotora futi nyika vachifamba nemaoko kudai so. VaGeza vana main power kubva kwamuri imi maZimbabweans, vana support kubva kwamuri military police kuvana veZimbabwe kuti tigone kusunungura nyika. Ndo kana iwe pauri mumwe neumwe uchizwa audio inei uchisacrifice kusiya nyika yako. Tarisai kuna naIsrael uku, tarisai kuna naUkraine uku, tarisai muDRC umu, tarisai kuna naUganda, Rwanda uku. Vanhu vanofira nyika yavo. Hakuna nyika inouya pasina kurwa kunyepa. Never. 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 Usanyepera vanhu. Pana nyika inouya pasina kudeuka ropa. Saka vanhu vachinzwa zvatiri kutaura izvi vazive kuti chiri kuitika ndechekuti tiri kuenda muhondo. Zvatiri kuenda muhondo hatidi kuona vapanduki. Kana wanga uri mupanduki, make sure kuti uchapera kufa, make sure kuti muchaurayiwa, make sure kuti muchaparara mese. Vana Jabulani Sibanda vari kuteera Jabulani Sibanda vese ava. Ende maMP, vana vamaMP, machifi nevana vavo nemasabhuku vari kuteera Mnangagwa manji manjana. Chenjerai kuti muchapera kufa dzikarira pfutika mutemo inenge isashanda. Chenjerai kuti vanhu vari kukuvingai madzimambo mumisha muri kupedzesa vana. Nguva yehondo chii chakaitika? Vangani vakauraya vachinzi uri muroyi? Vangani vakauraya vachinzi uri mutengesi? Tengesai nyika zvamuri kuita machifi. Chakwana ngachingochaya. Zarira pfuti masoja haana chaana, mapurisa haana chaanoita. Mapurisa mazhinji, masabhuku mazhinji, furirwai zvamunokwanisa muchapedzisa dzinza. Tokutaurirai chokwadi. Muchapedzisa vana maovheti mazhinji. Mabishop mazhinji. Muchapedzesa vana, mafundisi, mapastor. Itai zvamuri kuita yehoi. Uyambirai zvangu. Inokwana nguva. Inokwana nguva. Inokwana nguva chief itai imbodyai. Nguva yenyu muri kuguta idyai. Inokwana nguva vanhu vari kuzviziva munharaunda mamunogara. Vanhu vanokuzivai mese vana Charumbira munozikanwa imi. Zarira pfuti tichakupindirai mese imo vana vama MP eZanu vari kushanda nenhengirikini vari kusapota 2030 mese muchamama henyu matimamama here muchamama matuzvi. Satanyoko mhani get away. Kufarira kudya muchiguta imi mapedza moenda komama uko futseki mhani. Satanyoko get away mhani. Onyepa kuti muri ma MP akavhoterwa navanhu imi matuzvi evanhu mhani musatanyoko. Saka muchiteera bumbwa iri duzvi iri Emerson iri. Paradza nyika usiya nyika yaita goritoto kusakara nyika so. Famba nembavha, famba nemagoritoto, famba nenhingirikini. Kutwa ndiri mambo muZimbabwe, mambo anosapota mbavha idzodzi. Wagadzwa nechiwani here iwe kana kuti uri mambo weshuga? Satanyoko, pfutseki mhani nomumambo wako.